Zvangu ndakapiwa pasina kudhiza sedriver's license yemazuva ano. Corruption yadai. Shava nemakadii nevaira hungwe mese mese. Amai-Rey Gwisai. Handikanga nekumusha ndinenge Jonathan moyo necholocho. Ndokudai mese. Amai aivhi mukuwe masvingo pabikita makadii zvei. Amai vangu. Vangu amai vamadhuve mina kunditumbura ndinoti makadii nemiwo pazvishavana. Amai hungwe. Handikanga nekumusha kwangu kwandakabva. Ndimi makanditakura. Hamuna kuboti ndipo pashoma upfuure sevakomana vetraffic. Chokwadi, makandidzidzisa zvizere. Hamuna kumboita sematicha anodzidzisa vanhu nepashoma achiitira kuzopiwa mari yema extra lesson. Ese maita zvikanganwe zvamakandiitira amai. Rwenyu rudonde rwechokwadi, seCoca-Cola yakudhara. Iya yaikandwa chitombo ichitutuma. Maigara neni nguva dzese. Hamuna kuita muoya kamwesa MP wekumusha anoya pamavhoti. Maiswera neni nguva dzese ime amai. Kudai amai. Hamuna kumboswera musipo semagetsi emurocation. Pandairwara ndimi amai maiswera muineni. Maindinyaradza nemashoko akanyorovera. Hamuna kuita semanesi echiBoko Haram. Vari rafu. Anorega munhu achiuraya mwana mulepa ivo vari paWhatsApp vokanganwa kuti naivo vakazvarwa. Vachitotukawo. Amai ndiminya kutumbura ndinoda kupa kutendai. Pandaipara mhosva maindiranga zvinoenderana neyandapara. Hamuna kuita sevaya vanoti une mari tikuregedze. Kurudzira corruption. Makandirera zvakanaka, hamuna kundijaiza zvakashata sembavha dzejoni dzinogona kubira munhu mari mupurisa akatarisa. Kwadi. Makandidzidzisa utsanana. Andipo pane vaya vanoti poto pasaiti pechemba uku nonzi chimba isheta ungana. Gona kuzvida. Ndakaterera mashoko enyu. Ndasiyana nevaya vanosvika 12 o'clock vachishama muromo vachishama mwai kunge uchaone mapapu mukati. 12 o'clock vari. Apa hapwa nemuviri zvichinuhwa kunge vakasenge nyama yakaora. Sagesa. Makati mudzimai akanaka anobva kuna mwai. Naizvozvo ndakamirira asi handidi vaya mayelobhoni kufeswa nemaoko nemakumbo matema-tema. Vakuzore mafuta. Handipo pane vaya vanoita zvekuti vanenge vachiti girlfriend kubasa, imwe kuchechi, imwe pa next door neimwe girlfriend kumashops. Timu yebhora nemasapoti. Makandidzidzisa kunyengetera ndichikumbirira zvirema nemapofu. Handiite zviya zvepureya line kana booking fee. Amen. Yekunyepera kuti ndiri kuvakira vanhu zambuko popasine rukova. Amen, amen. Mukati amai imi njere dzinobva kuna Mwari. Handipo pane vaya vakati haichanzi mbanje yakunzi mupanjere. Vanoshuta. Asi njere dzacho dzichiri papi vachiti kana vasvuta vanosvikomhoresa mabhurugwa nemahembe akayanikwa pawaya vachisiya vanhu. Naimi, naimi. Makandidzidzisa kuti ndisatarisire munhu wese pasi. Naizvozvo handisi uya anoti akaone mupostori akabata mazai nemukaka ndoti ndezvemunamato ndokanganwa kuti naiye anoda kudyawo zvine utano munhu woseni. Woseni. Makandiudza nezvekukudza vakuru. Nepo handina hunhu hwaamai azuka hwekuti munhu wese achembera anoroya. Makati munhu wese ngaadyiri kurarama kwete kuraramira kudya. Naizvozvo handiite zvevaya zvekuti vamwe vanoita kunge vachibatwa BP neshuga iyo vanoita kunge vachanobatwa hupfu kuchipatara nekudya sadza senge vane giraji nedura. Kudya rudziko uku. Zvino sekureva kwaro shoko imamai makandidzidzisa. Amen. Mukati Jesu Kristu ndiyo yega nzira inoendesa kudenga. Amen. Naizvozvo handikanganiseenda ndizokanganwezve kusvika pakunosiya mombe nhatu kuchipinge nekuti ndinozviziva kuti chipinge kana pinga hakuna nzira inoendesa kudenga. Chokwadi. Zvisinei ndinoda kutenda imi amai. Nekubva ndati Mwari komborerai mubereki wese panyika handingazopedze zvamakataura amai. Ndini wenyu mwanakomana Rei Gwisai. Nako mwana wahwe.